Dumela dumela bakhulu, the Nyametisian is here. Ndadzoka zvakare nhasi ndine nyaya ndakakubatira ya itwa muzvara nhasi iyo nyaya ya President Emmerson Mnangagwa varikunzi panapa. President Mnangagwa is officially toured and commissioned the newly completed Madokero Phase 2 shopping mall and housing complex in Harare's Tenward suburb. The complex featured 148 residential units, a shopping mall and various commercial services. The president praised the project as an impressive new community that aligns with his government's vision of building world-class infrastructure and expanding access to quality living standards. Ndo zvinhu zviri panapa vanga vachitenderera vachitohwa mufananidzo wakasiyana siyana vachitofambira nyaya dzacho vachikomishena vachidedzera kuti a job well done. Nyangowo zvazvo vana veZimbabwe vakawanda vari kukomplaina kuti aiwa hapanawo here mamwe maprojects mahombe anokodzera kunge achikomishenwa nemukuru wenyika pane kuti vatange kukomishena macomplex nekuti vana veZimbabwe vari kutarisira kuti president vange vachiita zvinhu zvihombe zvinodarika mashops aya. Ndo nyaya muri Zimbabwe ndandaka kubatira zvekare nhasi pachannel yenyu kusazivo kuti imimi muri kuionawo sei nyaya yekukomishenwa kwemadokero moyo.